Varume, zvose zviri kuitwa neZanu PF hazvisizvo zvinoda macitizens. Macitizens chavasingachangodi chete Zanu PF naleader wayo. The whole political party yeZanu PF maZimbabwean hatichaida kana kuti havachaida. Doesn't matter kuti vauisa chinhu chinonakidza sei kana kuti vataura chinonakidza sei. Hakusina muZimbabwe uchabhiliva zviri kutaurwa navanhu veZanu PF. Chero bofu chairo. Bofu. Nongodwa richiti zviri papi Mnangagwa vo. Risingaoni ukabvunza kuti Mnangagwa wacho fesi yacho yakadi haatoizivi. Munofungidzira kuti bofu riya rekubhikita benzi riya rekuti hey, ndoda kuti mundisire pamukomana. Unoti bofu chairo chairo. Charakanga richingonzwa manzwa achamisa. Rikataura kuti varume, kana usingagoni kundisira pamukomana pana chamisa, usabata ako bepa rangu. Kana anoziva kuti wandisira pamukomana pana chamisa, anogona ngauye atore bepa. Ibofu. Munokundwa mamune bofu namachembere. Gogo vaya vokuzoshaya vaya vakafa pataura kuti handifi ndavhotera Zanu PF. Vana vadiki munokundwa nechembere namapofu. Vana Farai Marapira. Kukundwa kungwara Farai Marapira nechembere. Neweta fadzwa mugwadi. Chero Owen Mudhama yake chaiyo vakafa vachenga chasiri muZanu PF ipo paipo munoona vari. Owen Mudhama yake vakafa vasingachasiri muZanu PF. Vaimbori muZanu PF. Maiva Owen Mudhama vakafa vachingachasiri muZanu PF. Kana mukaenda deep down. Maiva Owen Mudhama vakafa vasingachasiri muZanu PF. Ndo yakakonzera kuti vaende pasi. Unoti kusikwa kusina mushonga. Maiva Owen Mudhama chaiye. Vakafa vachiri veZanu PF. Vakanga taona ku opposition. Maiva Owen Mudhama. Vese vari muopposition, vari muZanu PF. Vangosara magrigalia chete. But Zanu PF havachaidi. Havachatoida. Totally. Vandokudzwa kuti Zanu PF is a nonsense. Kiriti Mutsvangwa vane nyaya dzake. Kiriti Mutsvangwa. And pane secret hombe iri kutambwa ipapo yamusingazivi. Because ivo pache zvavo vanotoziva game ravari kuplaya. Varume ivava veZanu vanotoziva chigame chavo so. Saka imimi musingazivi manje. Unonzwa kunzi Chiwenga wadzingwa. Kiriti Mutsvangwa uyu can be arrested. Haana chaanosungwa. This statement. Munhu ari pawanted neZanu PF agara muZimbabwe ataura zvaanotaura kana ari munhu anozviti ndiwe opposition. Uchinatsa kukuudza ichokwadi. Munhu weopposition chaiye kuti uoppose Zanu PF uri muZimbabwe. Muchisquare muchinyika chitikichi
vanokusora vakubata uripo. Saka munhu wese ari kutaura achikopoza ZANU-PF ari muZimbabwe muZANU-PF. Tizive izvozvo. Munhu wese ari kuvapoza ende mutsvangwa kudzoka kwaakaita anotoziva zvese zvamuri kutaura kuti Kiriti Mutsvangwa wazodai, Aime Mutsvangwa wazodai. Manyepo wese amuri kutaura ivo vese vega vanotozivana chikemu chavo. 2 weeks idzi kwakanzi kwadzingwa mabhochi nomuno, kwazodzingwa mupati kana kuti vhiki yapera yei mabhochi nomuno wazodzingwa kukazodai kukadai. This week vana Kiriti Mutsvangwa vanenge vachida kukubatai mapatsi kuti vabate njere dzenyu imimi kuti zvamuri kuda muri kuda zvipi. Ndevanhu ava kana tikati tasunga nhingi watasunga uyu vanomufarira here kana kuti havamufariri? Ndo zvavari. Kana vakaona vasingakufariri zviya zviya, musingamufariri muchitoti toko zvaiwana ngwarati, vanoziva kuti ndo munhu uya wasingadikanwe, munhu yavamuda. Saka havana kumudzinga, vanaye munhu wavo. Saka imimi mapenzi manje munenge muchiti zvadzingana. Mbavha dzekuZANU-PF hadzidzingana, hadzifi dzakadzingana.